Day 2 remshato wa Passion Java. Welcome back to your channel. Please don't forget like and subscribe. Komana akachata but anenge atopera energy zvachose because he only captioned pa social media yake as wedding ndoba zvangopera zvakadaro. Guys, tinomublame Davido for doing this to us. Pressure yacho yakabva yawandisa ukuwo mukomana Philip Chiyangwa hana ku tisira choices zvachose akabva ngokanda wake muchato. Saka now Passion Java munongomuziva one akabva aiwa this time neniwo kopo hoyo saka ndo zvaabva aitawo ndoba achata, and this time he is giving his bride a wedding of her dreams. This is an Ethiopian wedding, and hatisati tatanga, guys. This is day 2. Tichazoenda ku day 3 because vanotora their time to do the whole cultural rituals dziripo ipapapo. Vamundo vari kuti mukomana apinda achiitwa nemashizha aya anonzi emuchingo, whatever you call it, the pine leaves zviri kugiva kunge Jesu ari kupinda muNazareta apo they had drunk kamwe ka concoction kacho, and it's part of accepting kuti you are now part of it nekutambisa mashoulders vachidaro. Vamwe ndo vari kuti it's giving an evil eye sezvinoitika kuma Indian soapies. Vamwewo vakati guys hatisati tatanga, sure content yapashoni tichatoneta nayo. No, the purple is part of the wedding dress. The bride is supposed to wear something like that, you know, ichiko color you red, and then yobva yaisiwa turo twe gold. That is the tradition yacho. So guys, kutsamura Passion Java kune labor zvachose because mukomana hasati atanga. Tichatozopinda mu day 3. So first day it is just the white wedding. Second day ndo panoitwa tuma rituals. Third day ndo panozoitwa imwe yai kuzondokisa the feet of the parents and the elders there. Ndo zviri kuitira zvacho, but so many netizens are saying Wedweka, the guy is not happy zvachose. He looks very miserable, aneta. Only time yaakafara ndeapo paakatamba ndombolo apo ipapo achivatambisa tumuchongoyo twake twekuchitungwiza ndopeka paakaratidza kuti ari kufara, but the whole time the guy was not happy. Unopezera watonoita zvachose nemuchato wacho nemufaro wacho unopera. You can imagine the first day of the wedding is already odious. Ndizvo here chirungu changu English kai zvinotonetesa. Musi wani panopera muchato paya unenge watoita neheadache, monorara momuka zvemangwana mondoita zvemama-rituals, momuka mondorara zvemangwana mondoita zvemama-rituals. Guys, zvinhu zvacho zvinotoboa, but yeah, it looks like Palm Sunday. It is beautiful as well. A brief one on how these two met. Vakasangana conference in Baltimore, USA in 2014. But at the time, Passion Java was married. Then later that vakabva vatanga kudanana ndokuzorambana kwaakaita nemudzimai wake vakudanana Lily anozviramba outright kuti she had anything to do nedivorce yavo. Vakangozvirambana vega nekuti they felt like vaneta nazvo ameno ikokoko. Then in 2022 pakaitika a cheating scandal neumwe anonzi Lishan Dagama, ndiye akatanga kudanana naPassion Java ndobva vaitisana mimba. Pakazobuda machatsi akalika ipapo kuchinzi mimba wabvisa here, wazodini, and Passion achiti nini, I feel bad kuti ndiuraye mwana dei zvabvira zvangorikwa zvakadaro. When he was called to comment, Passion akabva angoti bedway, no comment. Then later on akabva azoita a presentation achiti vakomana vemubhaibheri vainakirwa. Zvaita kunge movie, David achichaya uku achinakirwa. Then kozoita umwe wekuzoshanda 14 years achishandira vakadzi 2 kuti vanakirwe. Saka ini ndiniwo ndaita sei. So Passion Java vakakontinua chidanana naLishan uya. There's a time yekuti pakaita kunge Lily Java akutorambana naPassion. Pakanzi divorce yedu yafinaliziwa taakutosiyana. So that was the issue yanga iripo.
Lishan paakazonzi naPasho handichakudi akabva athreatena kuti ini ndichazouraya mukaramba muchindinetsa. So nyaya yacho yakazongotsikwa tsikwa, obviously pakashandiswa mari mukati. Okay, so now they've been married for 7 years, vane vana 4. So this vakanga vakachata like just a small wedding, like a European wedding. So now they've decided to go Ethiopian all the way and make sure kuti mama is happy. So idzo hembe dzavakapfeka idzo dzinonzi habisha, ndo dzinenge dzine zvimasilver or zvigold izvo. Okay, and then this wedding sezvo zvatambotaura zviya, it takes 3 days. Then there is also the culture of kissing elders' knees, and then changing your surname, and then your mother give her a new name. So in this case, atizivi kuti mama wapangana since vasipo achapuwa nani that new name. Okay, then vanozomwa that homebrewed honey wine, which is extremely high in alcohol content. So mostly people that are foreigners ku Ethiopia, they do not understand this one. So in most cases vanodhakwa zvakanyanyisa pamuchato ipapapa. Then they also feed each other, sezvamangoona apo vachifeedana. It is also part of the tradition. So marituals asati apera so far zvichiri kuenderera mberi. Okay, so Pasho ndabva munhu anondishamisa zvikuru. If we look at his political alliance, this is just for interest sake kuti mai vaPasho was Christine Rambane Pasi, anga ari MDC Alliance senator for Boera. And apedza ipapapo the brother Batsi Java anga akaroora mwana waMorgan Tsvangirai. And Pasho Java kunzi he prophesied his father's death vachibva vazoshaika a few days later, when he was like in grade 6, and pakazoshaika vimbai apa. He actually also gave a prophecy 2 weeks prior to her death. Mwana waTsvangirai vimbai ndokubva azoshaikawo. Saka kuri kunzi munhu anoshanda nezvomweya, but vamwe vari kuti this whole thing actually came in later nema-V11 ekuti he was also involved nekuita zvinhu zvakadaro. Okay, so he divorced Yasmin Java ndobva azoroora Lily in 2016. Vadivorsa in 2015 namai vekutanga. So takoti kupe background kuti muzive kuti relationship yaina kutanga nhasi. They are celebrating their 7th anniversary, but vari kungoti this time we want to go all out. Davido wakatiparira hatisati tatanga chakupai zvakare day 3.